Nauye Makandiwa aiwa 1 million challenge uya ichifambirwa nevakomana vekozwa vachiti aiwa this guy is very bogus. Vakomana ava vakarova corruption paya kuchionekwa kunzi aiwa vakaita as if hapana munhu akwanisa kuona the contents of the trouser, but panapa anotaura mashoko ekuti aiwa aingozviitira his own fame nekuita mari. Vanhu vaive vakanga vakatenga vasandamira mashoko sekuanalyzewa nekufambirwa kwako kuti unokumuna wekozwa kuti bosubscribe like kuti on the bell kuti pinda panapa pakozwa interview unit vanodanyora chiti exposing Prophet Makandiwa. Kozwa Intelligence Unit CIU trapped Prophet Makandiwa CPA to analyze the vetting and registration process for Prophet. It was bogus. He Makandiwa deliberately excluded real Prophet during the registration. He pinpointed his team or paid prophets. Thomas Kwabula toka panapa na wakomana aiwa vekozwa chiti aiwa wakomana vese makaona vakaenda pamatrauzi nevakauya vachida kuzama kutsvaka kuti da kutaura kuti makanga munei makondenzi of the trousers. Those guys they were paid. Real prophets vaiziva kuti vakwanisa kara kungobata chokwadi changa chirimo, they were excluded. Aiwa vakauya vakabvisiwa. Panapa mapictures most of the people aiwa vakamaona the live video vamwe vakanga variko. Panapa aiwa vanhu vachitadza kuziva makondenzi anga arimo mukati, nevamwe vakomana vaita drama zvavo vakanga vane magemens vazopedzera vamabvisa and the likes. Zvese zvaiitika. Vamwe vakauya vakati aiwa zvanga zviri fair, vamwe vakati aiwa changa chiri chokwadi, but navo vakomana vekozwa varikuuya vachiti aiwa this guy is very bogus. Vakaizviita kuti vazviitire mari. Ngotidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pine comment section medu kutidze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.